Ndatara nyaya government. Ndikuuya nanonzi e-government or iGov, intelligence government. Lokuti ma systems ananga akapfekana. Munhu ari kwaChirumanzi, munhu ari kuPelandava, munhu ari kuMaruwa, kuPotopo. Anofanira kuzikanwa kuti ari kugara muraini mani, mutupo wake chii, chaakatarisira chii. Musi unozvarwa mwana ngaapuwe birth certificate, ngaapuwe social security number, ngaapuwe license, ngaapuwe everything chaanoda pakurarama, a citizen number. Vakomana vanga havazive kuti munhu asvika 18 years ndiani, vari kusvika 18 years vari kusvika rini. Isu patiri kupinda tiri kuintroduce a smart government. Smart government inorekodha kuti ava ne5 years ndiani, vari kuda kuenda kuchikoro ndevapi, tokuvakisira zvikoro zvinoenderana nenharaunda. Vanoda kuenda kuchikoro ndevapi, vanoda kuenda kuinvesti ndevapi, vaakuda kunopinda mabasa ndevapi, toraka maindustry. So hi, Professor, patiri kupinda, we want to reverse the traffic of going South Africa anofanira yakudzoka kuZimbabwe. Vanhu vokuSouth Africa vanofanira kuya kuzotsvaga muno muBike Bridge City yasumuka ine ma-high rise buildings, ine ma-airport, yasumuka yakufamba zvakanaka ina meya, yasumuka yakufamba zvakanaka inokuta kuti matourism ichifamba. Kwete zvandanzwa kuti pavharwa mahotera, rodhi yanzi yakatsemuka pane hurumende. Christmas ino hakuna munhu anononoswa pabhodha a minute longer. Iyo iri kuya iyi tipei mukana tigadzire nyika. Hatibatavei pamwe chete tigadzire chii. Saka nyaya yokutanga indava yokutanga ndeyekugadzirisa government. Chauraya nyika munyika muno musoro wakaparara unotema. Hurumende ndo dambudziko munyika muno. Magetsi asati ashayikwa muchipatara panotanga pashayikwa hurumende. Mari isati yashayikwa mumabhengi panotanga pashayikwa hurumende. Migwagwa isati yatanga kuita matambudziko ekutsemuka panotanga pashayikwa hurumende. Saka patoda kugadzirisa ma-accident. Roti makaiona kuti riri kuita dambudziko yekubva pano kuenda kuHarare kuenda kuChirungi. Kungoenda nokuti varungu ndiani anoda kuuya kuzogadzira rodi kuZimbabwe. Ndiri kukupai 1 year kuti upedze, kana watadza kupedza haugoni basi. Build, operate and transfer. Gadzira rodi inake. Hatiite zvedhabho kana jole, ndizvo vanhu vakaparara ziye. Itiri kutaura spaghetti roads. 8 dzirenga. 8 dzichiuya. Zvinganetsa sei muZimbabwe zvisinganetsi muSouth Africa? Zvinganetsa sei muZimbabwe kuBotswana zvichiitika? Jisa baba jisa? Mukula? Izenzo? Saka kugadzirisa musanyederwa naChiwenga. Uya vachikuudzai nhema dzekuti toda kurestore legacy. Chamunorestore chii? If the legacy is poverty, what are you restoring? If the legacy is unemployment, what are you restoring? Chaungatoita is to pass on legacy. Imi mane mileage yafamba vadhara vangu zororai papinde vapana vechidiki vambokuroverai basa. Eka ndakavaudza kai tinotakaona mubana pagovernance prof mbana anonzi mukupe kuHarare kwaamwa mahewa adhakwa mani. Tikanzi masoja haazopichamisa kana pakange pawinwa ndikati yowe anotiziva zvakanaka here mufana. Jisa baba jisa. Ini ndiri juruka pandaruma ndotosiya musoro. Akuzoro yamunangagwa mangwanani, masikati, mumvura, mugomo, mubako, pamusoro pemuti kana mumba chaimo tinomurova gore rino.
Our soldiers are professional, patriotic, and peace-loving. Yes. So we are expecting with the slogan, now my soldier akapikira ndinoda Zimbabwe ne uvumi wayo wese sumuka Zimbabwe vana maina na baba ndimo mawali ndinoda Zimbabwe ne uvumi wayo wese sumuka Zimbabwe handiswe Nika neti takuda kumbogera musoro hakusikura munhu hakusikuchija munhu musoro uda kugerwa tiene new hairstyle musoro watirikugera tomboisa waka young stock ine vhudzi diki vakamisa wenda mberi teona zvinofamba sei a new look, new policies and new program makanitarisa wenyu mukanituma paFrance apa ndichitaura naMacron handiti gejegeje mukanituma paSouth Africa ndichitaura naRamaphosa handiti gejegeje mukatunga Mnangagwa achienda kunotaura naMacron itikati aiwa proper fraction da havachanzwisisi kunonotaurwa nyaya yedigital age iye anonzwisa analog kunonotaurwa nyaya wifi iye anenge achiti where's my wife zvinotosiyana values yekuti nogadzirisa national healing munyika nyika yedu ine kuchema nyika yedu ine government is responsive and responsible vanhu vakaurawa neguku rahundi vanhu vakapirwa mari mumabhanga vanhu vakapirwa compensation. The first thing is to apologize to everyone who has been aggrieved by this. July, monobatsira kuti mukomani wechidiki wamatunamidza aekugadzira mapensions enyu That's the best way to do it. Ngatungamira chiefs, ngatungamira nemasapu, ngatungamira nemafundisi muma communities. Tafunza